Unotoshaya kuziva kuti mapurisa emuZimbabwe akapinda basa nekumhanya here kana kuti akapinda basa nechikoro, nekuti zvinhu zvacho unotoshaya kuziva kuti mapurisa emuZimbabwe nemacheyameni ezanu vanofana kutambira mari dzakawanda ndedzipi. Muri yeZimbabwe nyaya yendinayo panapa inyaya inotosota kana wakatoitarisa, asi mapurisa acho nedzungu kuti utomanzwira tsitsi unotongoona kuti zvakatofanana. Police officers have been paid an unexpected 50 each in the accounts ahead of planned protest against President Emmerson Mnangagwa on Monday. Ndofunga mangozvinzwira aiwa vakomana dzungu rese ravari kuiterere vachitongomupuka mari dzavakangoisirwa kuti vaite basa reriya, ma50 US pamunhu ndo mari chete dzavakaisirwa kutenderera kwese kwavari kuita, zvekuti kuti mota dzavari kufamba nadzo dzekutorova fiwewu inotodhura kutodarika ivo, of which vamwe vacho ndiri kutonzwa kuti mumwe akatoiswa pfuti akafira $50 nezuro 50. Unotoshaya kuziva kuti zviri kutombofamba sei. Ndichakusiyai makateerera audio rebenzi rezanu iro mumbonzwawo zvaari kutaura, monyatsoona kuti aiwa vanhu vari munyika munomuka havatorina kana kutokwana, havana kana kutokwana. Vanhu vazhinji vari munyika munomu vari kutongoda imwe plan, because zvimwe zvacho zvikaramba vanenge vakutoda zvimwe zvacho. Ipapo ndopauchana unyanzvi hwefight. We have to defend Zatakafira. Saka mawo veterans hatisiri mahara, handipedzi ujaya hwangu mahara, handipedzi umandara hwangu mahara, nechinhu chinozoita chemunhu. Let me tell you something. If the outside world, if the imperialists and the capitalists kana vakuda kuparadza nyika yavanoparadza, chavanotanga nacho kuparadza mawo veterans. Saka ndasvika panapa nhasi kukuudzai mawo veterans kuti stage yakaita sei never ever support zvinhu zvakaita saizvozvo. Halo, regeni ngotaura futi mbijana pane vanoda kumboti ndichisvikei ndibatsirwe, nditoti Mwari ndibatsirei kuti ndipuwe masoko akakwana. Handi ndizvo vari kupandukira hurumende havasi kuremekedza musangano weZANU-PF. Musangano weZANU-PF ndo wakarwa kuti kuve negutsa ruzhinji, kuti kuve nedemokrasi. Saka kana vorwisana nevanhu vari kuita uphold maprinciples edemocracy, it means kuti uri kutaura the opposite. And you can't say the opposite in Zimbabwe.